salutation to those who are young and young at heart. Oremi, madamfo. Enyi, salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja, dumelang. Murigaboto. Muliwanji, murigaboto. Makadini. Karibu, mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Black USDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blafu online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blafu online worship class. Hakuna makupinda Yesu, hakuna neimwe, hakuna umwe kura pavese, hakuna neumwe. Anoziva nendamo Yesu, anotunga miratese, hakuna umwe kupinda Yesu, hakuna ne umwe, hakuna umwe mukuru zeba, hakuna ne umwe. Asi anozita muduku, hakuna ne umwe. Anoziva nendamo Yesu, anotunga miratese, hakuna umwe kupinda Yesu, hakuna ne umwe. Hakuna nguva asipo iye, hakuna ne imwe. Kana usiku rurururipo, hakuna ne imwe. Yesu, anotunga miratese, hakuna umwe kupinda Yesu, hakuna ne umwe. Hakuna umwe atamborangwa, hakuna ne umwe. Nyangazi ya murambiko, hakuna ne umwe. Anoziva nendamo Yesu, anotunga miratese, hakuna umwe kupinda Yesu, hakuna ne umwe. Hakuna
chipo chikuru zeba akuna nechimwe angati nyimi musha kudenga akuna neumwe anosivane na mo Jesu anotunga mirate se akuna umwe kupinda Jesu akuna neumwe anosivane na mo Jesu anotunga mirate se akuna umwe kupinda Jesu akuna neumwe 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 tino dakupa kutenda kuna Mwari nenguva yatipa yakatinakira nguva yokudzidza shoko raMwari David anoti shoko renyu ndakariviga moyo mangu kuti ndigorega kumudarikirai saka shoko raMwari ndorinoita kuti kana tarigamuchira rinotipa simba rokuti sadarikira Mwari tiri kutarisa panguva ino chidzidzo chine musoro wenyaya unotiwo the battle is not yours wonto haisi yako ndo chidzidzo chatiri kutarisa tiri kuverenga mutsamba yakanyogwa na Paul kuva Roma va Roma chapter 7 verse 14 ndofungwa yatiri kuda kutarisa panguva ino Bible inotiro for we know that the law is spiritual tinoziva kuti mutemo ndewe mweya but I am carnal sold under sin asi ini ndiriwe nyama ndakatengeswa pasi pechitema Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake tichatora nguva ino kunamata Baba vedu vari kudenga tinokutenda inomukanazve wokudzidza shoko renyu tinona matira mweya mutsvene kuti tungamirire mustudy yeshoko renyu nokuti hatigoni kurihwisisa kana imu musipo tinona mata mustara Jesu nokusingaperi amen tinoda kutenda tiri kutarira samba yakanyogwa na Paul kula Roma samba inotaura zano reruponeso kuti vanhu vanoponeswa sei kana uchida kuhwisisa kuti vanhu vanoponeswa sei bhuku rava Roma nebhuku rava Galatia rinotsanangura zvakazara zano ramari rekuponeswa kwevanhu Saka mutsamba iyi panava Roma chapter 7 verse 14 Paul ari kuti mutemo ndomweya asi ini ndiriwe nyama ndakatengeswa pasi pechitema kana mukatarisa ka muchaona kuti panava Roma chapter 7 Paul ari kutsanangura pamusoro pomutende Nemutemo wa Mwari the believer in Christ
and the law of God. Mutemo wa Mwari unegume. Ari kuda kutaridza kutiko munhu haagoni kuitwa mutsvene, haagoni kuva sanctified, kana kutiko kuva munhu wakanaka ne kuzama kwake kuchengeta mutemo unegume. Nemamwe manzi ari kuda kuratidza kutiko panyaya yokuti vanhu vave vatsvene, panyaya yokuti vanhu vakunde chitema, mutemo unegume wakamira uri oga, haugoni kuita kutiko vatendi vave vatsvene, vave vakarurama. Ndonyaya yanda kubudisa pachena. Saka Paul ari kutiko mutemo unegume ndo mweya, mutemo uri spiritual. Kana mukatarira ka muchaona kutiko vafarise vakanga vachifunga kuti mutemo iwo pachawo vaifunga kutiko mutemo unoreva kuti watadza chete kana wangokundikana mukuita. Vaitiko namango manzi vaitiko kutadza chitiko kuita. Vaitiko chero ukafunga zvakashata asi usina kuzviita, vaitiko hauna kutadza. But Paul ari kuda kuratidza kuti hazvina kudaro, mutemo uri spiritual, ndewe mweya. Kana mukatarisa Jesu avuya pa Sermon on the Mount, paakanga ari kulauncha the manifesto of his kingdom, anotaura pamusoro pe the spirituality of the law. Anotanga achitiko ndoda kuti muzive kuti ini hatina kuuya kubvisa mutemo. I've not come to do away with the law, but ndakauya to magnify the law and to make it honorable. Ndakauya kukudza murayiro. Nemamwe mazi Jesu wakauya kuzoratidza kuti mutemo uri spiritual. Mutemo unotiwo thou shall not commit adultery. Zvaunoreva zvakakura kudarika kuita. Saka Jesu pamaridzo yake pagomo anoda kuti anotiko makanzwa imwi kutiko usauraya. Ndoda kuti muzive kutiko kana munhu achivenga hama yake muurai, ari kureva kutiko mutemo vanhu vamwari uri dipa. Mutemo unoti usauraya wakadzama kudarika zvatingafunga. Ivaifunga kutiko kuuraya chiitiko chokuuraya munhu. Saka munhu asina kumbouraya munhu aitiko pamutemo unoti usauraya ndakakwana. Jesu anoti aiwa, kuuraya munhu hakusi kuita chete. Kuuraya munhu kunosanganisa kuvenga, in fact kunotangira pa hatred, kura kutiko. Jesu ari kura kutiko the demands of the law. Zvinodikanwa nomutemo zvakadzama, zvakadaro zvokutiko zvinotsvaka kuti nyangwe pfungwa dzive dzakachena. Ari kureva kutiko hama dzinodikanwa, chitema hachizi chiitiko. Unoziva kutiko vanhu vakawanda vanofunga kuti chitema chiitiko. Chiitiko hama inodikanwa marizauts echitema chiri matiri nechakare chinoita kutiko munhu auraye munhu, inyaya yekuti iye wagara
Uchori muburai nechakare kuburaya kuchori maari. Saka uri kuproducer zviri mukati make. Zvinoita kuti tireve nhema. Inyaya kuchiko tagara nhema dzichori matiri. Dziri matiri. Saka tiri kungobudisa zviri pa fuma yedu what we are. Saka Jesu anotiko ndoda kuti muzive kutiko maka wakutiko usaita upomwe ini ndinotiko watarira mukadzi akachiva chero asina kuita watopomba. Jesu ari kureva kutiko the law is spiritual. Mutemo wakadzama, mutemo unodimanda kutiko pfungwa dzive dzakachena, moyo ube wakachena. Ndosaka Bhaibheri ichitiko blessed are the pure in heart for they shall see God. Kura kutiko mutemo unobotika. Unaona kuna vanhu vakanaka kuzhe asi mukati vakaora, kana vakatarigwa nenyika nokutiko havana zvivi zvakaipa zvinoonekwa zvavanoita vanenge vachidzi vanhu kwavo. Asi kana tikaita pamutemo watarigwa, vatarigwa in the light of the law, mukudzama kwomutemo ndopaushaona kuti aa teerera munhu wamwari hausi munhu kwai. Ndopaushaona kutiko in terms of the law ya very far. Vafarisi vaifunga kuti vasvika, but Jesu pa Sermon on the Mount unoda kuvaratidza kuti aa mutemo wakakwirira, wakakwirira. Saka iwaika mutemo uri spiritual. It's not only the do's and the don'ts. Nokutiko unodimanda kutiko even the motive itself. Zidiso zvomoyo zvinofanira kuva zvakachena. But iteria munhu wamwarika ari kuti mutemo uri spiritual, but inini I am kana ndiri wenyama. Kura kutiko iwaka the problem is not the law. Nokuti Romans chapter 7 verse 12 inotiwo the law is just, good and holy. Mutemo hausiwo une dambudziko. Nokutiko mutemo ndiwo unoratidza zviri mwari, to the revelation of his will. The problem hama inodi kama munhu nemakai. Nokuti munhu uri kanao, uri fallen. Munhu uri kanao. Ndo unaona mutemo uri spiritual, but munhu asi spiritual, uri kanao, ndo wenyama. Sora kutiko zvinodi kama nomutemo nezviri munhu hazvivi zvakawirirana. Nokuti mutemo uri spiritual, but munhu uri kanao, uri kanao. Kuva kanao kwakeko ndokunoita kuti mutemo uyu mukukwana kwawo pachinambo chokuti umubesere kuti arurame unotomuita kuti ave hwese kudarika zvaanga ari, nemhaka yekuti munhu uri kanao, wakavora. Zvekare muranda wechitema, you see, munhu is a slave of sin. Isu tiri varanda vechii. Kura kutiko chitema ndimambo, ndo chinotitonga chero usingachidi unochiita. Hamunambo wona here kutiko kuna vanhu vakamitisiwa vasingadi, asingadi, achiti handidi, handidi, asi kudzamara amitiswa, kudzamara mimba yabata, asi asingadi. Nemhakai nokudiko chitema ndimambo, munhu muranda wechitema. Chero waita maresolutions, what? Ichi handidi kuzviita. Chero ukandochera chikomba ukati izvi handidi dzokorori, but iteerera munhu wamwari the truth of the matter. Ndekutiko uchida usingadi uchazvidzokorora. Nokuti munhu is a slave of sin. Paul anoitsanangura pfungwa ipa verse 15 ya Romans chapter 7. Paanoti zvandinoda kuita zvakanaka handizvo zvandinoita, zviya zvandisingadi ndo zvandinoita.
And that's our experience as human beings. Munhu wose unoda kuita zvakanaka hakuna usingadi. Hakuna chero makororo anoponda vanhu ari mumajere. Chero mahure vanoita kumabhawa. Vanotodavo zvakanaka, vanotodavo michato, vanotodavo kuva nemhuri asi zvinokona. Nemhaka yekutiko chitema ndimambo, ndimambo. Chinoitisa vanhu zvavasingadi. Nokuti zvari kuratidza kuti munhu uri fallen. Zvakadaro zvokutiko haagoni kuchengeta mutemo wamwari. Chero achida nokuti mutemo uri spiritual. Unoziva kutiko kana munhu akazama kuchengeta mutemo ka nesimba rake zvinozoitika nezvokutiko. Anozopedzisira amanufacture outward righteousness, kunaka kwapazhe. Kuya kwokutiko munhu anenge achinzi akanaka kuzhe nokuti haana kumboita zvakaipa zvinoonekwa, asi mumwoyo ainoruchiva, mumwoyo achikara, mumwoyo achivenga. Zvino teerera mainodikama, but at the judgment seat of God hakuzotarigwi zviito, kuchatarigwa zvomukati. Ndosaka uya muimba chitiko zvakavigwa zvichavonekwa. Saka teerera munhu wamwari, zvaari kurevapo ndezvokuti munhu uri kana uri so rotten, zvakadaro zvokutiko haagoni kuita carry out the requirements of the law. Chero achida haakwanisi nokutiko mutadzi. Ndosaka uchiwa pavhesi ya 24 the apostle Paul anozotiko, oh wretched man that I am. Kana ukatarira vara rotiko wretched riri kutogwa pavara rechigreek rinoziro talaiporos, riri kureva a man who is exhausted after hard labor. Wanga achisevenza zvakaoma, zvino waneta. That's the meaning of wretched. Namamwe manzi munhu ari pana Romans chapter 7 verse 15 munhu ari kutiraya kuita zvinodiwa naMwari, ari kutiraya kugadzira kururama nesimba rake. Vanditeerera munhu wamwari, wazama asi zvaramba, wakundikana, is now wrecked. Kudakara ari dzamhere otiko, o wrecked man that I am, who shall deliver me from the boat of death. Teerera munhu wamwari, we are so wrecked, zvakadaro zvokutiko we cannot deliver ourselves from the slavery of sin. Haugoni kuzvisunungura munhu wamwari kubva muuranda hwechitema. Human experience inoratidza kutiko, in terms of righteousness, munhu uri incapacitated. Haugoni kuzvisunungura munhu wamwari. Vamwe vakafunga kutiko ndikarega kudya zvakadai zvinogona kundiita kuti ndikunde chitema. Vamwe vakafunga kutiko ndikabva muvanhu ndonorora maine ascetic life, ndichinyima muviri zvaunoda, uchitonogwa, ndichiupanicha, zvinogona kuita kutiko ndive munhu kwai. But history and experience has proved that mankind has no power, human nature has no power to regenerate itself. Haugoni kuzvisunungura munhu wamwari. Chero kana ndichade kudya zvakati, chero kana handiani kutaura navanhu, chero katiko ndoda kugara ndakanyarara. Our mahuman methods okuzama kuzviita wakarurama asingashandi. We are wrecked, zvakada zvokutiko we cannot deliver ourselves. Hatigoni kuita zvinodiwa nomutemo, hatigoni kuita kururama. But teerera munhu wamwari, pavhesi ya 25 the apostle Paul anozotiko,
Oh, verse 25, no chico. Oh, ragged man, that I am. Who shall deliver me from the body of death? I no chico, I thank God because of Christ. Did not turn the mari. Nemaka ya Jesu. Terera munu wa mari, Jesu. Zisine kutai mkana. Zisine kutai me slave of sin. Kana dikamu gamu chia. Agapinda mupenu wangu so that he takes over. Despite that time carnal, despite that time sinful, Jesu ndiye simba rinoita kutiko. Zandisinga goni. Tere la maino dikama ndizi goni. That's the glory of the gospel. Wazama ama ino nikama. But I want you to know kutiko. Wondo yechi yako nechitema. Aisi yako. Wondo yacho ino damu zikinuri. Ali Jesu Christu. We need Christ. Doza kapo wachitiko. I thank God. Because of Christ. Ni not tende amari. Nemaka ya Jesu. Nogundi Jesu ni anogona kugazira problem yomunaripa na Romans chapter 7 kana ungatarira vadzidzi veBhayibheri have written vaita a debate perception e kutriko kandi munhu ari kutaugwa apa munhu here akagamuchira Kristu kana kutiko upenyu hwomunhu musure mokunge agamuchira Kristu. That's the debate. Upenyu hwapo here before asati asangana na Jesu on the Damascus Road, or it is his life after his conversion experience. But I want you to know kutiko kana uchiverenga this chapter uyu munhu uyu munhu ari kuzama kurarama gwendo gwechitendero. Ariku zama kuita zinodi wanamari. Achishandisa simbarake raka bere kwa naro. Ariku zama kuita kururama apart from Christ. You see, the problem with human beings. Nea kutiko. Vano na kugachziria kururama paru apart from Christ. Ndoda mzikuravani. Vano na kuita Jesu asipo. Jesu kachona kutiko. Vanhu vanogona kuva maKristu vachiuya kuchurch but vasina nguva dzokunamata, vasina nguva dzokuverenga maBhaibheri, vasina nguva dzemeditation, vasina nguva dzokusarenda to Christ day, because vanofunga kutiko on their own they can mark it. Ndo zviri kufunga uyu. But tera munhu wama experience inoratidza kutiko. Pachako munhu wamwari tabvisa Kristu. Chaunogona kungoita iwe kukundikana is failure. After failure, tera maidoni kama Jesu ndiye simba redu. Ndosaka chitiko, I thank God because of Christ. You see, problem yomunhu uyu, that was the problem of the disciples. Kana uchiverenga paya Panama Joe chapter 8. Vari muchikepe. Baibi no tio. Vakoma na vaya sati vadama. Kutevera Jesu. Basara vayi tandere kureza. Saka vayi. Vakanga vajaira gungwa. Mepo zoma kungwa. Na mafungu. Vakanga vajaira. Saka ii waka munu wamari. Vari mkatime chikepe. Mepo ya muka. Baibi no tiro, vakada kushandisa experience ya vaiva nayo vasati vatevera Jesu. Savanhu vakanga vajaira mepo dzegungwa. But experience haina kuvabetsera. Kudzamara vava kutonyura kusvika vakuona kutiko tava kutonyura. Saka munyori manje mune rimwe bhuku rinonziro The Desire of Ages anobva atiko, seeing their labor vain, they remembered at whose command they had set out to cross the sea. Kwai vabona kutiko takundikana vakarangarira kutiko garazia ndiani abotiko ngati krose gwizi. Ndoma vakaziva kutiko atiti krose gwizi asi kure tinaye in the boat.
munyori wa thiko mepo iri kufufutsa vari mukatime gungwa vadzidzi vaperegwa Jesu wakanga avete muchikepe. Statement yotiyo kuvatsa kwake, it was because he had faith in his father. He rested in the care of his father. Waiziva kuthiko chara mepo dzikavhuvhuta. God is still in control. Ndopa vakarangarira kuti watiti tikrose gwizi tinai. Chere ramangoni kama kana ho kana mepo dzemidzo dzasumuka. Chere ramangoni kama, remember at whose command did you become a Christian? Rangarira kutiko ndiani wakakudana mugwende kwechikristu. Midzo yobupombwe yasumuka. Midzo amaidoni kama yechitema cheika. Remember at whose command did you become a Christian? Kana zvadaro mudaidze Kristu Jesu. Ukamudaidza babino chio pakamuka wakangosumuka akatiko peace be still. Babirango tiro, and there was a great calm. Gungwa rakadzikama. Teerera mainodi kama. Kana ukamudaiza. Ndiye anogona kunyaradza mepo. Dzegungwa. Dza usinga goniwe. Ndiye anogona kunyaradza mankwa. Dzobujaya mankwa. Dzechitema. Peace be still. Gungwa rakanyarara. Amainodi kama. Ndo pakazoimwa kaguyo kutiko, with Jesus in the vessel, we can smile at the storm. Terera mainoni kama, kana tina Jesu, mepo ichivhuvhuta, amainoni kama, we can still smile at the storm. Nokutiko, musimba rake, hakuna chinokona. Ndiri kukudana, mudikani, kuti uzive kutiko, this battle is not yours. I see yako hondo hii. Hondo ya kururama. Hondo ya chitema. Hondo ya gito kwa nunga chene. I see yako. Amado ni kama. Ino na Michael, who is like God. Kana ye asika. Apana chino kona. This battle is not yours. Namo ya wanundee kupa hondo. Zisiri zavo. Kugwane chitema. Aunga chikwani simu nuwamari. Chaka kura kudarika iwe. Kuda kugadzira kururama kwako Pharisism. Kuti kana ndikadai, ndikadai. Haisi nyayo kuti kana ndikadai. Inyayo kutendera muridzi wenyaya. Kuti atore nzimbo yako yake when he takes over. Ama inodikama, hakuna chinokona. Muna macho wake here. Umo mnyori anotiko, men will be lost whilst hoping and desiring to be Christians. Vazhinji vacharashwa, vashuva neno ndava muKristu, neno ndava munhu waMwari, nemakaino kutiko. They do not come to the point of surrendering to Christ. Saka chinodiwa is to surrender to Christ. Number two, kumuvimba. Kuvimba iye Kristu. Ukamuvimba munhu waMwari, he will do for you that which you cannot do for you. Ndokudada nguva ino to accept Jesus as your personal savior. Ndokudana munhu waMwari kuti utore Jesu ave mambo nashe mupenyu hwako. Aite amaidodi kama mauri that which you cannot do pachako. Kana uri munamato wako, isa moyo wako kuna Kristu. Mugamuchire samponesi, tichisangana panguva yomunamato. Denga toda kutendai ndokutaura kwenyu neshoko. Zviri pachena kutiko, kana tichifana kuzoponeswa, haisi mhaka yedu, imhaka ya Jesu. Nhamo yedu ndeyekuti tinodavo kuisavo rupandi gwedu ipapo. Yeti nyayo kuponeswa is all of God from the beginning to the end. Hakuna chinofanira kuitwa nomunhu, zvose ndezvenyu. Tidzisei kuvimba mamuri kuziva kuti ndimi the Alpha and the Omega. Panyaya dzokuponeswa kwedu. Toda kutendai, help us to surrender to Christ. Tidze kutenda, tidze kubumba a relationship with Christ day by day. That comes by prayer
and the feeding on the word of God. Kuti mukupedzisira tigone kuva what you want us to be by your grace. Toda kutendai tinoda bata musara Jesu nokusinga peri. Amen. Sokora kana kamure se pasi kuti vanhu vese ngari tweri uyo unoda uya uyo unoda uyo unoda tuma soko pako mone mikana baba wanikanwa Soko pago mone mikana Bala wadikanwa Arigudaiza Uyo unodam Uyam Uyo unodada Wira idim Uyo unodati Wira geizwi Uyo unoda Upenyo narini Soko pago mune mikana Baba wadikano Arigudaita Uyo unodam Uyam Uyo unodam Uyo unodam Tuma soko pago mune mikana Baba wadikano Arigudaita Oyo unodam, Baba wadikanwa, Arigudaita, Oyo unodam.